Hoyo, hello Salbonani Linjani. Welcome along to this week's edition of my Trending Stories. I am Shelf Zim, always here with DJ Sparks Wagwan. Hoyo. Nasi tine chibaba. Nasi shanda hapo, shanda ne birthday mangwana. Saka shanda hamenda South Africa mano chana mara. Fugwa ne mepari kwe koko. Saka nasi tina chibaba. DJ Luster. You are not the only DJ. Nasi na DJ wane katalogu. Ma DJs ane ma laptop. Exactly. Ase ane kwede DJ ane keyboard. Nema kamera. Isusu kushanisa u-DJ wedu watakamboita kudhara ndo hati kudaze wokuti otherwise amuna ku-update CV. Sa still satatanga sheriff ka tufana ngoti happy birthday sister Shandi. Yes, hayi nini ka kubva pamoyo. Muwendefa yomoyo wemoyo wangu. Happy birthday my sister Shanti. Wish you many more. Mwari ngaramba achiwedzera makore, aramba achiwedzera zvese zvamunoshuwira nemoyo wenyu. And I'm gonna enjoy her birthday. So still anyway, enjoy yourself, my sister. I think we should take this opportunity kuti tidzidzise vanhu vemuZimbabwe kuti birthday ibirthday remunhu harisire huku rinopembererwa. Munotsvagawo zvekuita pabirthday kwete zvokuti birthday rinongopfuura kunge birthday remombe. No. Vanhu ngavacelebrate. Tichatodzidzawo vatende vabereki wavo vakawabereka. But pabirthday mubereki anofanira kucelebrate futi ka because akazvara musi wacho. Birthday chingoita zvamune muchingofunga. I think zvekucelebrate birthday sticks zvekuti vanhu vaya vadye zvavo uchazotanga kuzvitenda nemari. For now no. Ngatimbo inotangisa nyaya dzakawanda. But anyways, tine nyaya ndamuka tina DJ Luster. What? Very sorry. Gaya kuti tinechida kuintroduce munhu ka tinanga kutotaura dzimwe nyaya. Ndo basa renyu ramajaira zamune mautowapa basa. Waifana kuti kara kumana. But introduction yacho. Is it DJ Luster or MC Luster? Ini ndonzi DJ Luster HKD. MC uyu kauyu wakatangira ndichiridza mangoma. Ndanga nditori select. So anada gona kukuridza nekuita MC. Ndo ndazitanga kugadzira ma mixtape ndiri alone manje. Ndo pakazongobuda DJ Luster. But are you related na Fantan bonombona kana basi tinongoita nga Fantan? And is related na kuma Fantan but tine madhira tunoita akafanana. Ekuti munhu ukatotadza kunyatsa kuona unogona kuona unge Fantan. So means you inspire na Fantan. Ndikati handi inspire nenchinyepa because Fantan akapinza vanhu vakawanda music industry. So vakawanda. Taura iwewe pautiza nepo. Unoinspire na Fantan here. Alright, shout out to DJ Fantan. Zvimwe zvacho ndo inspire na DJ Fantan. Koshiko zvacho. Zvimwe zvacho handinotodzidza kuna na Godfather Tembo mana na Etherton na Miss Liz. Vese ma MC DJ Luster igango rema MC ese rema DJ ma soundman ese amunoziya. Saka ukada uFantan urimo, ukada uMiss Liz urimo, ukada uDJ Sparks urimo futi muna DJ Luster. Igango rema DJ ese. No, DJ Sparks chaona pana boss nasi pa trending pana trending discuss. A lot man. Yeah. First story inyaya inoti affect sima podcasters. Kunyanya mimi makadeclare kuti namunoti journalist I'm a podcaster. Ndimamchirehwa nani na Oriano achitaura kuti tikauma podcast kwenyu kokoko hamutitaurisi zvamunoda imimi. Tikaona makutaura zvatisinganakirwe nazvo isusu tinosimuka toita sei torowa pasi. Yeah, I think Oriano is a superstar ari kuimba but superstar wakazowanza sere kunogona kudonhedza number 1 and number 2 ari kutojairira vanhu vanoita basa racho iroro rekupodcast. Because ane disrespect yaanenge aita because uchipinda painterview yo pane marules apo anenge atoripo. Saka ukachedza kuti atidi kuti mutiudze zvatotaura ko ukataura politics pasingadiwe politics. No, manokudze zvoitika pana Oriano. Oriano mufana achangotanga kuita mukurumbira. Yes. Asi ari mufana ari kukura musoro. In a sense yekuti haaziye haunderstand the music inoendeswa kumberi nei nanani. Ukunzwa hato understand the industry yacho. Tora ngomunyarawo nokungomusiya akadaro chasibotofunga kuti maybe munyowani. But if you check kuti music inoendeswa kumberi nanani, kona manzi ma podcasters, ma journalists, ma bloggers, ma chichi ndo anokupusha music. Kana uchinge hauzvioni kana uchitanga kupinda because unongochifila kuti uri kupisa and unongochifila kuti uri unstoppable. But 2 years down the line
he will realize kuti ndakanyepa bhora vaizemedza cho because zvinotika kudaio ndosvika vaiona maartisti mazhinji anga ariko kudhara especially zim dhanzo akaita problem still nezim celebs. Why? Because anataf jip waigadzira chinhu chavo, anataf jip waipusha chinhu chavo andika vachiti boys wetideo maartisti anga ari patop aiganza then anataf jip watanga kugadzira generation yevafana vanyowani vafana vanyowani obva vasingobva vatanga kupisa ndo wakuita nawo zvinhu ndokwazvinotangira ikokoko. Oriano ndartist aripo especially ndatanga mubeliva kudhara bo ndatomboita interview kudhara and that interview yacho iyoyo kuona handisini ndakamutsvaga inini ndakati Oriano uya kuno ndikuinterview nanzwa kuti munogona zvisingaite ndivo vakandifonera vakauya ndakavaita interview wakaita sevaizemedzi yacho ndeposta that interview yacho iyoyo futi waiziya ende kutoya kwatiri yaita zvati no ndo vanhu vanoita zvinhu zvitese zvifambe and trust me after 20 years tetiriko isusu semabloggers but yese hatisai kunanga apera batamedzi yacho saka anofanira kudzidza kurespecta media, anofanira kudzidza kurespecta mapodcasters. Isusu nyange zvakanzi wakapenga anonanga akapenga bandoshaya basa newe ndizvozvo waiziya. Yeah, I think pride iri kumhanya stereke kudarika vanhu vakuinspire nepride but I think vakadzikama vakastabilizer vakava nemaadvisors anenge ari matured music yavo inogrowa and vanoziva kuti how to manage maaccounts avo ivo pachazvavo nezvekutaura pasocial network. German wana vibes kate vanotravela from Jamaica kuenda kustates kunoita mainterviews. Mamwe maartists anotravela kubva from city to city kuti aende kumainterviews kunobva influence yavo vaizemedza yacho. I feel like inyaya ya Oriano ka haisi ya Oriano ari ega. I feel like it's inyaya ma artist in general. What I've realized about my artist is my artist kana achida kupinda zvaanoita. Sometimes my artist anenge ari desperate kuti apinde. So sometimes they come kuma bloggers and portray themselves as humble people and portray themselves kunge vanhu vari bo, but deep down is just desperation yavainayo. So I feel like nguva isusu as my bloggers we should also check vanhu ava vasatatanga kuvapusha. We should check kuti munhu ari desperate here kana kuti ari humble. Vanhu vasiri humble vasapushwa. Oriano ndakamuona before fame German. Ndakagara naye pasi ndakataura naye pasi aitotanga ari humble, aititange understand the industry, but now netumbiri netusando twanonga wachiwana and vanonga vachifunga kuti vacharamba zvakadaro. But remember that menge titombori na Badman aipisa nawo ari kupi waiziya taminge ndine mamwe artist hobo akati nawo aipisa but nawo ari kupi nosaka tichibika vanhu vakaita sana Freeman Boss vakatora nguva yakareba stereke vari muindustry. Zvinova zvinhu zvototishamisa even up to now kuti this guy is a legend. Why? Because akakwanisa kugara muindustry kwenguva yakareba. Saka maartistika ngaasimbomire kuda kutishamisirira zvelevu irori ariya waiziya because tinoita hasha takaita hasha ende kuona chii doesn't mean kuti DJ Sparks achieve magoals ake noti Oriano anabvira mbo yapanapa kana kuti certain artists anabvira mbo yapanapa ndokwanisa kutofamba. If you check futi imwe nyaya izvezvizvi mabloggers mapodcasters takutanga to understand kuti no chinhu chedu isu hachifaniri kunge chakanyomira kuna pana artist pana maceleb stereke nosaka kuona zvizvi takutanga kutoita mapodcast no kuti takutanga kutoita nevamwe vanhu vasitombori even maartist. If you check DJ Oles zvano interview yake I'm sure it's a hit iri kubuda manje nagogas you understand ndokwatakutanga kuenda manje. Why? Because taneta nekuganzirwa nemaartist ukunzwa tokwanisa toita zvinhu zvedu isusuka kune nyaya dziri interesting kunzoku ndosaka kuona vanhu mabloggers vakutanga kuenda kumachifi vamwe vakutanga kuenda kumapastors machi ukuona takutanga kutosvika paera yekutoblutika maartist kutanga kutoratidza kuti no imimi mega hamusi chinhu stereke tokwanisa kusurviva pasina chi maartist because we are tired nekutange tikuvhairirwa nemaartist ende chimwe chinhu futi maartist atoazive chinhu ichi maartist akaramba kutipa mainterview tichasimudza mamwe macelebu ari unnecessary ekuti vanoshamisika nawo kuti munhu akutorira kauyo munhu akutopisa kauyo and attention chapezaya kuti even pamunobudisa masongs enyu kana seanopenga stereke pane pachiti mabudisa masong enyu then totadza kuti hane zvenyu ndetoshifta tatokona kugovava
tanga kuti concentrate zvagogo wewe saka vanofana kuti respecta isusu sevanhu vanonga vachipusha music yavo because vanhu vaya tinopusha music yavo tinovabvunza but ndo vanozotora mari yavo kumashows uku vachidya isati achatowana ipapo saka vanofana kuti respecta nelove yatinichiwapa kutozotanga zichema nemablogger later. So let us just simply say this, but it's not a good way to use. Kuti ma artists anoshandisa vanhu semacondom kana zvinge zvavo zvaita overarasa. Yeah. Zvinobatsira kuti Oriana enditsoma pesa apa asati ane mbiri aida interview kwandira ndika akupisa manje otanga kundiudza kuti zvoni mune muchindibvunza zvamoda ko pakamboya akandinudza kuti ndandibvunze zvamoda pakamboya I think vanhu vatori neproblem yekuzvigayira kuzvisira callback. Vakobheka kuzvisira but German DJ Sparks vafokamira kuti maworks awo vafokaregedza kuti vari kuita just suppose Oriana kubatika panapa. In a nutshell, I think artists should understand that talent is not enough. Yes, talent is never enough in any industry. So vanofana kuziva kuti no mablogger aya not mablogger chete maartist ane a track record yekufinwa even vamwe vanhu vavaishanda nawo. So they should know kuti kana vachizenge vasimuka they should keep their support system. They should make sure kuti vanhu vaivabatsira vanovabata bo because of course Oriana afinira mablogger but we have been anenge achidzinzwa apa vanokwanisa kufighta media whether a pastor you can't fight media German. Social network iri kupisa zvaizvizvi saka mageto youths mazhinji waona mageto youths mazhinji akauya kuna DJ Sparks achida kupushwa anopretenda kuna Sparks kunganonzwiswa ngari loyal but paanoona 3-4-5 comments or followers or likes DJ Sparks asisina basi most of those bridge most of those guys are not even tinoitika papages edu susu kati page mapages ema-bloggers panowa powerful ndepekuti ndakupa example yaye Oriana Oriana ngunangane 300,000 followers but vanhu vanomufollowa paipa vanhu vanomufarira but inindofarwa vanhu vanofollowa Japreza because ndedzimwe time dzanobeta nyaya dzaJapreza pane nguva ndofarwa vanhu vanofollowa Prophet Kuda Jose vanofollowa makanda bo ndobeta mastories ani amakandiwo saka kwedu susu kumablogger kune package yavanhu vese you can reach vamwe vanhu ka wanga uchifunga kuti maybe wewe vamwe vasingambokutarise waiziya so vanofana kurespecta mabloggers. If you check Zimceleb here, if you check ana Zigo here papeji pake hapana vanofarira Zigo pa vanofarira mastories akasiyana you understand saka iwo akakuposta kana ukaenda vhiko kakauya unoita more powerful, you get exposed to a new audience. Pana vanhu vanongofarira music yako maybe same generation iyoyo ndosvika kuona sometimes last time baba Holiday ndikuona anangaine manumbers ane chichi but show yake yakaflopa. Why? Because chinhu chake yanyomira pavanhu maybe vanomufarira ega pamwe vapfana vasitona mari kuti vaende kushow kwake kuti kwakatonhora havaziri vanoenda nei waiziya kwakati naye havaziri vanosvika nei pashow ipapo understand but because manumbers anenge achimutera pako ndaa ma2k havana mari vakabroka vakaita sei but show yake katanga kuzopushwa nemamwe mabloggers nevamwe vanhu waiziya akuricha vanhu vanichi different saka vanofana kudzidza kurespecta mapodcasters machi not saying kuti munhu anofana kuya kwandiri Oriana kuratidza kuya kwandiri afana kuenda kana kwaola asi afana kubulutika media you understand afana kuenda kana kuti kune mamwe mapages kwaZigo kwani kwaSendi kwani waiziya ndozvatiri kuedza kutaura panapa kuti unobva kutozvita iwewe wakaipa samuta ari kusheka relationship yake nemabloggers nemapodcasts exactly ngaakule down kana anga asingadi there's no point yekuti aite kavideo kaite kake because kavideo kake katotoshoota. I think ndachitaura last time kuti Oriana is growing a big head afana kumbodza kumbokula down apanomedza finish pasipuraya asitatoborongo kwamanaka so ane masongo mangari Oriana anopisa asata kutombosvika 10 last week nandine show naye kushamba akaperforma bo but kana achinzwa kana achiona zvinhu zvakadai aiwa mira kutaura nonsense kumablog bamnini kurai munyasha kuradzinita zvine umwari tine dzimwe nyaya dzacho dzati tinadzo dzisitombona umwari hwanga achitaura pakavidhio baibai kuti zvoni let us move to the next. We have Maloti versus Natasha Nyemba. It seems like it seems like the war yakutora longer than we anticipated because I think no ingori but it has been going for a while, right? Maloti anenge atori murwere wepfungwa because anonetsa nemunhu wese
waona ndozvatoramba izvozvo inini Inini? team Maloti. alright inini I'm team Zimbabwe ndomirira Zimbabwe ndrese ranetswa naMaloti. Right, Maloti ane lack of respect anditi kumabloggers even kune vanhu vacho vanojusa data kuti vaende painternet anongotuka vulgar andoona toti iye murora anditi toti munin'ina wake ari kunzi akamitiswa naJunior Spraga anditi but otuka amwene ningirikini yamai vaJunior Spraga ningirikini yako kuna 10 na Maxeni ningirikini yako of which it's nonsense pa-social platform. Unoti uchida kupinda pa-social network ungoona Maloti arototuka kana kuti Ritz andona but yavona Natasha Nyemba. I stand with Natasha Nyemba. I stand with munhu wese anotukwa naMaloti because Maloti unoziva kuti madrugs anokuitisa dzimwe badness dziri serious. Alright, mirai vakadaro. So panapa tukuti apa pari kunzi ari kumirana neNatasha Nyemba nditi? Iwe kumirana nemaZimbabweans ese anotukwa naMaloti. Iwe kumirana naMaloti. Sasa ini ndini tie breaker nditi? Yes. Well, demand about Maloti. Maloti ndika as much as ndifarira Maloti singaiti. Yes. Ndofarira zvekutodaro zvekuti I'm a big fan zvinhu zvaanenge achiita. But obviously ngotifarira munhu pane zvimwe zvanozoona kuti 1 2 3 4 5 I've seen it, especially pana mamwe mawords antaura ndomutyira waiziya kuti maybe anozotuka mumwe munhu anomurwana lawsuit apesa kubuda mari dzakawanda ndomutyira zvazvo zvekuti ndo pandozita problem naye kuti no ndoda kumutyira tangona kuzongopedza bula vanhu no kuti akubula vanhu azorwa nelawsuit because like pane zvimwe zvoita kuti ndine mukadzi wake ane AIDS. Yes, it's not necessary. Sasa zvimwe zvacho vanhu ndozingano zvanozonyanya zvake nevamwe vanhu vekuti vanongo vachirespect community Maloti atarise face anongoshauda but pakesi yake Natasha Nyemba I'm 100% team Maloti. Why? Because ukona chi if you check zvimwe zvacho na Maloti zvinomake sense. Yes. Ukonzwa because anga chizoni Natasha Nyemba anga achiti zvoni uda kutrenda nestar rangu but it's nonsense because Maloti agara notrenda pasi wede kuti Natasha Nyemba number 2 azoda kutrenda singa I asa Maloti anotrenda pasina zita raNatasha Nyemba. Yes, but apa ayo Maloti are trending pasina zita remunhu, don't lie. Everyone anotrenda pena ceremony. Yes, cheruani munhu wese anotrenda pena ceremony nekuda kwa Natasha Nyemba nekuti Natasha Nyemba ofta no. And for me, yes. I stand with your team Maloti manje. No, my team Maloti. No, before I announce kuti ndikumayana. Let me explain. The reason why nichipa Maloti sando is Maloti haana kupinda achiita zvinhu. Of course muromo wake unotaura zvimwe nguva zvimwe zvinhu zvisinganyatsofadze but you know I see kuti Maloti ane integrity more than Natasha Nyemba because Natasha Nyemba chakangogona kungazotambisa magaro pa social media which is you know behavior yekuti mu society medu behavior yekufenda inoitwa na Natasha Nyemba because Natasha Nyemba anoitei Maloti she's an artist and Natasha Nyemba anoita nezvei who is Natasha Nyemba zvokuti tingatonza Natasha Nyemba ayikutsaya ndaichota page rakautaya kuti maskits so but atinyatso DJ hanzi Natasha Nyemba tatijera kumuona achitaura zvekutambisa mai ndezve kupindura izvezvo Natasha Nyemba ari kutrenda nekutambisa magaro handiti Zodwa ari kutrenda nekutambisa chi Zodwa wabantu South Africa wamunobuka kutauye muZimbabwe. No, we are not proud of Zodwa wabantu. We are not proud of Natasha Nyemba kuti aite mari. We are not proud of those people. Or a John Cole akutambisa kuti aite mari. Give us one person antambisa magaro ari ane integrity. One mukadzi anotambisa magaro ane integrity. Regina wekakapfupi. Regina tonani pakuti Regina achina kawanda pana Regina akusi kutambisa magaro maskits unotambisa zvawinazvo no maskits ndo akawanda pana Regina unotambisa dumbu ndozani ndingapinda pasei ndobvisa hembe namukoma fanda ndotambisa dumbu ndoti kudzimba kuti anguti pane chakaipa pakuti Natasha anotambisa magaro but ungotaura kuti zvoni isusu kuti Natasha ndika haana chimwe chinhu chaano-offer industry pane kutambisa magaro. Okay. Maskits ake ndekutambisa magaro. Understand? But why tikutaura izvizvi? Kana tamukombera umwe anoenda zvekutambisa magaro akona kuva best ikoko. But now tikumukombera naMaloti anenge achiita zvechi anoratidza ndi artist ende Maloti
Natasha hatamudikiseki pakumisa Maloti because Maloti akamisa Tatalicious. Aiwa, Tatalicious futi ndiyo vamwewo futi unoita kunge vamweya vega. Ona, Tatalicious na Maloti wo yavo yanga yakanaka. Yaida maititi dai vanga vachiri madays awo, but thank you, shout out to maititi vakangorifoma, vakangoragidza kuti iskiri rekuita sei? Rekutsvaga naro mafollowers nekuita sei. But uyu aritoramba period yapinda aritoramba achitongonetsa nemunhu wese. Andikoti atova munhu wewe. Maloti andika akwanisa kumisa gurunduro ainetsa kumisa vanhu vazhinji vainetsa kumisa akamiswa akati paribomalo wakuda hondo apa mutori kuhondo uri kuona manje zvinoitika ndezvozvi akumuraya ada kumudya wakona munhu akudaro ndiga uchipidzi akudwa saka tiri kuti Maloti akahwina pana Tatalicious. So far Maloti ana hondo yatapinde asina kuwira. Saka it means hondo dzakari kudzigona. And we expect the same pana versus Natasha Nyimba. Akatowina asati awina, but vanhu vasick and tired nekungonzwa kunzi ningirikini hure rechinherera kuningirikini kwako katena apana kunzi Maloti akaipa ndika anokona statement hure rechinherera. Yes, akapinza statement yare ende kuona chindo how influence yaari ukunzwa ezvine makomba akanzi Maloti ukunzwa yes ai ukona zvezve manje rafan base rake runodo zvichinherera no wona zvichinherera ai wona ngati yake ndekutoramba zvinhu zvichinherera right but isusu tikati munhu aiswa pakombi toti ndizvo zvichinherera ayo ato inspire vanhu no hazvisi zvichinherera mudhara kuiswa pakombi mudhara ayo ini ndogonotongokuisa kana pakombi ka DJ Sparks songo vakazvisa pamota yavo ndakazozibvisa kuiyo kana iri ndinofanira kunge ndichiiswa asataura here kususu kuti ana Freeman makomba avari ndawo aiwa Freeman public figure tasaura ndiswa pamakombi wana neinfluence but now tautanga kuona ana Maloti vachitoiswa nanisha T vachiiswa ndo influence yanonga zvoimbata musociety saka unoona kuti vanhu vekutoti vatone influence pazvinhu zvake saka Maloti ane influence team Maloti. I'm not saying Maloti ana influence. Maloti ane influence, though influence yacho yaanayo usingakwanise kuiona una amai vake. Mai vako iwe kana na mai vake makagara apa amukwanise kuona zviri kuita mwana wavo. Uri kubata paina ndiri kutaura kutuka kwaanoita kwekwe haukwanise kugara namai vako kana namai vake muchiona zvinhu izvozvo. Pana anochema kuti ndakazvara benzi zvazvanzi mwana webenzi haana chi haana mufaro. But mazuva ano now it's even I'm not saying kuti ndo support everything zvinotaurwa naMaloti. Yes, but I'm a big fan naMaloti and I don't want kukurosana naMaloti. Chitaura uri big fan rako chero achibaiza ini ndo tosupporta munhu wese anobaiza munhu wese ndofarira Vibes Cartel pane zvatotoona kuti hano Vibes Cartel izvi 1 2 3 4 hayi zvandizozifarire but I'm a big fan ya ini nangu ndisifanira raMaloti but pahondo iyi ndinongona kunge ndiri ngori team Maloti pahondo Maloti akataya kuzotomisa vanhu vanonga yazotinetsa wakatsvaka Maloti chibhanditi chake chechi handiti chiri bo but cyberbullying yaanozoramba achiita maZimbabweans ndo yandisingadi. So yakudhipiswa inji nekuti ndiMaloti ya cyberbullying no kasitake chirunga nosungisa andikona kuti vanhu urikona point andikutaura ndeyekuti Maloti handiti anotonyatsa kushauta zviri direct zvekuti kana kuti baboko ihure izvezvi nini atonitukira mai vangu kuti ningirikini yamai vangu so you are getting emotional. No ndamutsura kuti my sister usadaro kwanza I'm not your sister but munhu 3 days 2 days tantori tese kandi zvingazondizvesocial media andikeche nekuda mapinda nemoyo but kuti munhu kana aita chibalance ngami. Then moving to the next we have Shadaya versus DJ Sparks. I thought kuti kabefore ke 2 minutes ko kechinherera but kautora kuti akasika chinherera because Shadaya akutaura zvokuti akuda fight manje after DJ Sparks vabudisa poster rechinhu cha uyu chakaflow. DJ, are you ready? What's in the fitness training futi saka munongonomboya mudhara vaya ngisina kutraina ndompedza right. Nyaya yaShadaya na DJ Sparks right now. DJ Sparks is the talk of the town. But in this instant pakana pakudaita fight indiri team Shadaya panaudze fight but pazvinhu anotaura handisi team Shadaya uri kuona paari manje paakaipira DJ Sparks vanointerviewa vanhu waibata vopa vanhu zvekuona
like last month is vaita zvema street beaches handiti takatodzidzawo zvatakadzidza. Shadaya he always fight vakadzi. Uri kubata paina ndiri kutaura. So tiri kutaura kuti tofanira kurespekta vakadzi because pasina vakadzi hapana isusu kuchena kudai vakadzi. Ndakazvarwa nemukadzi, so kana uchifaita mukadzi kuti hanzi wakaroora munhu asiri virgin ndoinonyanya kubata. Inini that's why I'm not team Shadaya pane zvinhu zvaanotaura. Why? Toenda kuna DJ Sparks. Amutima virgin. Ano inzwa nyaya inoitika inzwa Shadaya ari anotaura zvinhu zvine musoro sometimes. Yes. But Shadaya is an extremist, you understand. Some things zvinofana kunge zvichitreatwa with ka slight dislike. Anobvaita extreme dislike imwe yekuti after all vakadzi vanogona vakadhakwa, but ukaremember kuti mukadzi mai wako mukadzi. Yes, you start to take the things in a different light. Now Shadaya haso zvigoni izvozvo. So trukuti Shadaya nekufaita kwaanoita vakadzi. Ini ndakazotozokufunga kuti Shadaya sorry handisi kuda kuita lawsuit like something like that. Ndakatozomufunga kuti pamwe pacho magay ndo anofaita vakadzi. Meno muchinyatsondinzwisisa. No, but kana une mafeelings. So are you saying vakadzi anozvatine magay atina muno mutine magay atina muno. Aiwa, but pane mamwe magay atakatonzwa kuti akaona if you are getting cozy with a woman anotama. Anenge achikautorwa basa. Mafaitiro anozoita vakadzi manje. But inini I want to ask this DJ Luster. Yes. Are you saying we should not call Shadaya Mr? Yes. We should call him Mrs. I call him Mr. Shadaya, but he fights woman a lot. Kurunza pena ndotaura. Anobata zvokuti I don't think it zvinhu zvaangaswera chiposta pasi. Ndokonde yake. Ini ndikamuona hangu akataura zvevakadzi pamberi pangu anozova shadaiswa. Ndamudhaisa. Wosa muri tu mudauro wa Shadaya. Chinoti motivate tite zvese zvatiri kuita izvi kushanda kwese vakadzi. What uri kufaita vakadzi uchimisa zidzoro uchifaita vakadzi. Let's respect our women. Hanzi kumisa zidzoro. Let's respect vakadzi. Shadaya inini DJ ndikuti iwewe wapedza kumurova ende hondo ipere wero hondo yetota haisi wero wapedza kumurova kubva waya kuno kuti watampa maleseni kuti arespect vakadzi because mislead them. Hatingapedze nguva yakawanda tichitaya kuti Shadaya zvisina basa because inini ndakuita se udangomuputidza uyamuruwa home ndawenya tango takarwira paneutral. So are we saying kuti we should start looking for sponsors paitike boxing match tobva tangosvipedza? Izvozvo manje zvinenge zvisiri zvegraft tiri kutaura chokwadi but DJ Sparks rega ndimoti DJ Sparks mukaoneka because mukanomurova handiti pasina vanhu vari kuona. For me it becomes useless, but mukaita fight dzenyu asi making money as well. Hanzishadakudza chinhu wanchatika pana Shadaya kubva izvezvizvi pese manyasangana naye. Yes. Chinhu chakachaya. Pese panosangana Shadaya weza tashangana mutoilet chakala tasangana kuchitungwiza tasangana pai ndaenda kunotsvaga sutu ndamuwane andisitomboita zvekutamba. And then there's an issue tondi affect as well, and I'm glad kuti tine a blogger and a DJ. Yes. We have every other week we have these events that bring in South African artists, paying them top dollar, and in personally I feel bad for Zimbabwean artists pakuti mari dziri kupiwa maZimbabwean artists with the exception of a few hadzisi kudadisa, but we have maartist eku South Africa anouya munomu achipiwa A-list treatment, whereas our artist angona kungoperforma obva angonzi kawaya obva anzibaya padeni. Right. Zvinhu izvozvo manje zviri trick manje because uri kuona kuti vanhu vekunze vazhinji vacho vanenge vavasuwa ndochekutanga chinumber 1 plus hanzi muprofita agamuchirwe kunyika yekwake waona. So isusu tikutota isusu maZimbabwe titori neera yekusabhilivha kuti artist uyu anopisa kana kuti artist uyu tikamubhuka nemari yakadai it will be fine for him and nefamily yake ndochekutanga. Todzoka mumapromota edu, mapromota ipai maartist emuZimbabwe mari ndochekutanga handiti.
inini hangu I travel a lot kumwenda kumashow ekunzona naBotswana naSouth Africa over the seas unotobatwa zvakanaka but kashoma kuti kana ukaenda kuBotswana matswana auye mushow yemuZimbabwe kashoma andisandazviona inini ndoona kuti maartist yeah anoda mavoices edu isusu kuti tivataurire isusu ngavataure wega ane chivatedza mumainterview mapodcast vachizvita vakapenga stage just because vanonga vachipiwa tusano tukauti vari kupiwa alright uona DJ chimwe chamukuti ngakaramba achipiwa madhola iwaori ano vachiganza netuma 200 kwavari kupiwa kwandika oda uzoko azotanga kupiwa mamiliyoni right vagara vakadaro I think maZimbabweans ndo ane era maZimbabwean artists vanhu ngavatofarire vanhu vokunzeko koko right very angry nofanira vanonga vachiita nzoni mapodcast anondibvunza andaseisei awi dzakamusumukira naDJ Sparks adini vaneka video sorry mkomo artist ngauye nyangwe maupcoming ekumalawi ngauye achiuya achiruwa ngoma achipiwa mari yakawanda namapromota roy man mozongorangariro nyana Japreza nana Freeman mopo dzinemusoro ndakamirirawo zvanoita ndakamirirawo maartist anoteka mabookings andiriona I believe chinhu chinonzi management chinokubatsira mukusaziva kwako. Number one, maartist ari kuzonzi angopiwa mari isingaenderana naartist yekuti angouya pashow apiwa $100 ndiye ari kutozvitambira ndiye ari kutozvita. Do you know one thing? Why maartist emuZimbabwe asingazowane good management with the exception of a few. Yes. People that actually went to school, business management, media and stuff, journalism, stuff. Vani vava vakwanisa kushanda nemaartist. You know why? Maartist akadhakwa haagoni kubata mamanagers avo bo. So as long as maartist asatagona kubata mamanagers avo bo, vacharamba vachimanagwa nemabhururu avo. Mabhururu avo anozongotora dola pondo because mabhururu avo haana chanenge achiziva. So until artist learn kubata mamanagers bo, ndo pachazotanga kuona chinhu chitransition kuita business, because the more atichawana mabusiness vanhu vari vanoziva zvebusiness vachitanga kumanaja maartist, you see kuti even mari dzinobuda dzinenge dzakuita dzichiwedzera. Tasara na Japreza mari dzavanobhuka nadzo is because the managers anoda kubvunzewo andikuona munhu akarasa Japreza. Yes. Munhu akarasa Japreza ndika Japreza anozondabudisa album ndofana kuenda kumainterview ndokuenda kuti sei ndo because ano understand music lakini vaya vanoziya vano understand music even wingidi panobudisa album antopinda mainterview nena KVG nenani kweta uzwa isusu na Zampele kuti zvoni he mainterview he azita zese chokwadi. On a more serious note, Zampele ndo kufenda iwe artist chaona mandukudze Zampele ndo kufenda pakuti Zampele angopinda kuzotedzera na Japreza apinda kuzotedzera na Japreza akutanga kutoonererwa. It's not even original that guy. Ini ndikauya ndikatanga kutedzera mix ronda DJ Luster mama nditi ndorowa nditanga kutoganza ndorove iko pakukopera koko photocopy no ya boss pane original inzwaka ifake adida tingamboti fake adida yakapenga ko kana iri photocopy yakasatisfy unoshanda se original. Aiwa haina kusatisfy wewe masatisfy wacha kuti akuzoni ngaite zvake zvawo na Zampele kuti Zampele ndio kupenga ngatange kuimba ne pattern yake ngaimbe ne pattern ngasiyana na ne pattern ya Japreza na ngwere yakaramba dzimwe ngwere. I think Zampele ndio kupenga futi munhu wese anatokura musoro kutedzera ichi itoni pattern no inzwa ukapinda mastreets manzo ukapinda mastreets wakada utotibuka andika totokubukawo takuchitanga kuchimuka Zampele oyo mandikuti akabudisa song nyowanhasi ukanonzwisa machembere chandofunga ndi Japreza ndo level rake rekudhakwa rekuti hatomborina kana identity tikabvisa masong aitedzera Japreza nditi anosara asina kana hit song. Zampele wewe kana naro ngabvise Zampele ndakure mnyasha manzo point ndataura bekutanga ndati mpano yanga akure no man don't pretend yana boss captain no
Captain Britain is a million times better. Chibaba chamangoma. Chamangoma ndozwa ndicho chibaba chamangoma chirapa. Let me tell you this. Kuti zvoni ndichapresident. Let me tell you this. Captain Britain is not an artist. No, he is a socialite. He's just a munhu ari kutodawo help for medication. Oriano is a superstar, is an artist. Superstar ukita seiko Captain Britain nevanhu kufenda man. Captain Britain anobhadhara kutora photo. Ndipo song one ya song ya Britain. Mawinde kudanga mvura ambo ndifarire. Awambo ndifarire. Ine quality top notch. Tutsaita na zampela unongotedzera. Chimanje urikuona zvino murikufananidza muchidzimu nechipoko. Chipoko chipi? Chipoko ndinoitika ichi. Chakutaura ichi. Chakunyengerera ichi. Is superstar man. Superstar ukita seiko. Achitedzera but mfana yari kutrenda zvaizvozvi jealous now. No. Kutara vanhu kuti anatosha nyemba vari kutrenda. Vane basa here. Zvebasa nebasa here. Nenhingirikinika. Anyone can trend. Iwe nasuka aba unoona kutrenda. Yeah, it's true but vana suye chona kuda basa DC yobuda pachi. Why are we here? Why are we here to celebrate vanhu vakangouya kuzongo zoda kungovhiringidza zvinhu zvevanhu? Saka muri kuti mimi kuimba chida haiwa hidinaguda kutedzera Japresa. Ari kukopa munhu ari right kanomuinspire. Aiwa kuinspire nekukopera two different things. That guy isusu ngatiboendei panext but Captain Britain is better than Oriano. A million times better. 100% no. Captain Britain ana identity. Yes, Captain Britain is the only Zimbabwean artist. No, Captain Britain is the only Zimbabwean. Oriano is a superstar. Mira, hautaura zvekuti superstar. Captain Britain is the only Zimbabwean artist akabhadharisa mapicture. Vanhu vakabhadhara kutorwa mapicture na Captain Britain. Hakusi kupenga, it's business. Munotoda kutorwa mungirikini. No. Mungirikini mufananidzo ne Captain Britain is way better. Bayacho angataka afuna kana iwo andika wakaenda kati kule nchita pagi wakatorwa nemhuka iyoyo haisi mhuka yacho yadhimanda mari iyoyo varidziwe mhuka manje Captain Britain ndakutaka kuti zvoni inini ndotorwa naye makamona chibhadharo It's on record. Go and watch Life with DJ Sparks. Yanga ina Captain Britain. Saka kupisa. Let's back to our story manje. Yema Zimbabweans amuri kuti ari kuitiswa mashuri. Right. I think vanhu ava serious note. Problem yatinayo muno muZimbabwe tina hero worship. Yokufunga kuti maybe zvinhu zvabva kunze kwenyika ukandika it's better quality. It's better quality than zvatinazvo. Yes. But kanyika zvinotangira futi pakuti maartist atinawo munomu haana respect with macitizens avo futi. Isusu nevanhu kwaita zvinhu isusu vanonge vachiti totishorawo tikwaita zvinhu ndika but wakatasa maindastry unoona South Africa nati zvatingoita munomu ndo zvinongoita maartist ikoko achitopusha zvinhu zvavo zviita zvichienda kumberi but maartist emunomu anoda kuzviona nga anoziva sterek anofunga sterek anozvekuprotecta sterek understand but I also blame masalad. No afana wewe vanoyashida kutonga ndiwe ku America ungende ku South Africa ndiwe kufenda wapana wewe ndiwe anokonza some of these things waibata notanga performerana na Kinera afana wewe ava perform vanongoimba pamusoro penhingirikini peridio but I think vanhu vanofana kukopa from Winky D and management na Japresa vanhu vaya vari strictly especially pama payments avo avanofana. There's one other show yakaitika 2022 paredefine yayo but nina hangu Winky D akaramba mari yakashota $100. DJ Lust Mirai DJ Lust that's not professional. No, DJ Lust I respect Winky D zvokudaro. Yes, but I don't think Winky D is the perfect example panyaya iyi. Why? Because kuma interview kwacho habatike. No, Winky D chinoita kasabatike ndotaura kuti Winky D anoenda Blue Moon inenge ine musoro ukaona chienda hangoende no kabati sheriff mani kunze interview zvanoita ndibaba wewe kuti sisi pa interview ndika artist anafana kuya kwese. Yes. Unzo atubate papo. Artist afana kwenda kwese. But artist ano brain chedzo ane zvikunyadzo function chedzo. Number 1 hatudze kuti zvoni makandibvunza zvakati hati threaten mama anova ndaenda zvaita Oriano. Kofa number 2 ukunzwa number 2 unofana kuziya kuti career yako tiende kumberi unotoda media. Awakwanisi kuenda iwewe uchitaka kuti mari yati kupiwa ishoma. Ko anokwanisa kudaro anoyachita kumana muri kupa artist awo mari shoma like yati kuti artist South Africa no yamuno kupiwa mari yakawanda but muno Zimbabwe anoshika kupiwa ma 500 obva enda. Awakwanisi kuyasa artist yo uchitaura kudaro unobva wanzo kukura musoro kana chichi kaunobva wajambuka
poiswa mumwe artist but isusu titokwanisa kutaurira vanhu tine mavoices Evanhu, we are the but voice. isusu kuona chii vanhu vanotoona sema-enemies avo but isu hatisi ma-enemies ema-artist hatisi ma-enemies ema-celeb titoriwo mavoices avo anotaurira maartist ndopati panganchitaura kuti professionalism inoshanda rasta ndipo mvura pakuti Luster akauya panapa handiti anofanira kunge kunze anofanira kunge atori andinopekera mda anofanira kunge atori namanager anoona incheno ndichitoenda kunze ndinofanira kunge ndina manager so that pandinoda kutaura ina handinzi artist akakura musoro but zvinonzi management yati ndo panapa example yababa Abraham vakarambira show $100 to US vanhu vakaona kuti vabhaiza vakamhanya nobhadhara because it's a big name, is a brand, a protector brand asi dai achingobvuma kana kuti mari yavo iri 1450 obva atongotora I know kunegotiate kuriko but ma-artist hazowane ma-good managers because vane track record yekusabata vanhu but no vachitendera ipapo but school of music but they are trained to manage music. I think unotsvaka kana mupano wako ari use it up utongotanga kumanage. I think zvirowaneka because this artist pavanenge vachikura vanenge vanoda vanhu vanovapusha vasimuka obva wasvipa obva watora vamwe vanogona vasingatosiye but anyways let's move. Silent Killer is facing a $122,000 US dollar lawsuit because of nyaya yake yekuenda yekusazoenda kushoko yemtoilet yekusapinda mundege. Do you think that it's fair for that for those promoters to be suing for $122,000? I think pari kubaizika big time because urikuona Silent Killer pachake networth yake ndichomuziva ndomuziva ndewangu inogona kutadza kutosvika na 5,000. I know in besides networth I feel like Silent Killer should counter sue these guys. No, for what? For defamation of character. Yes. Because those guys ndo vakabuda pa press conference vachitaura kuti Silent Killer atarota ndege chiputika. Yes. That's defamation of character. So if I were management ya Silent Killer, I would just advise them to counter sue. I don't know to sue, then you can counter sue. Yes. Then because that $122,000 is not even justified. Number one. Number two, if anything, they should give Silent Killer image mari yekuti vakashandisa image yake kupromota show yavo yasina kuzoenda because of their failure to meet contractual agreement. Yes. So I feel like vanhu are you advised vari kusuwa Silent Killer. Ndichizoona nyaya according to interview yamakaita na Silent Killer. Indakaona kunge Silent Killer aitaura zvinhu zviri chaizvo but nyaya yekuti vanhu vaisamutora chaizvo nenyaya yemasubstance munogara muchitaura kana kuti aitsikirirwa nawo panyaya iyoyo so nzaiva anenge akadhakwa ndosaka akarota ndege mafans akatozviona kuti Silent Killer hapengi was right mvese anga ari confidence ane wisdom iri maari but sometimes wanoda kutora advantage yekuti munhu anzi anodhakwa. So tozoenda kune mapromoters edu shout out to Y2K but I think mapromoters ka tineka kuzodzvinyirira katoita mageto isine kunyanya yekuda kukwira ndege kuti anzi aenda kuchando dzimwe mari dzauno offer uchida kuenda kuchando ka pamwe pacho adziita apa iwe unongotone zita rekuti kuchanzi uya kuchando vanogona kuti tokupa 5 wire but transport unozviona inini manje chinzi apa haikwane kutenga hoize ini chinzwa manje yakaitika ndakawana for a booking ku-UK last year nana November ndikanzi asi Rasta tokupai $200. I didn't say ndofanira kuchaja mari more than that kana kuti mari yakawandisisa stereki but the conditions manje yekuti ndaita kunge ndiri kuda kufadzwa nzi handi unenge watouya ku-UK ndikati no that's not my goal. I have a family to feed ndine vakawanda vanototemba neni saka ndingakwanisa kutambira that amount but vanonakidzwa nekukwira ndege vanoenda uri kubata paina ndikutaura mari dzimwe dzavanoimbira ndo dzavanotopiwa muZimbabwe munomu. We come back to that issue of good management. Management will always advise you kuti kukwira ndege harisi dhiri. Vakomana vazhinji maconditions akatanga inonziwewo vanhu vada kutora advantage yekuti ndege hazvibude. And I believe anyone thinking achisa business pamberi kubuda muZimbabwe pasina mari harisi dhiri ndo zvinotoita maartist ekunze acho it's better ndingonzi ndipe mari yangu yakakwana not deposit baba ndipe mari yangu yakakwana mondibhukira hotel ndotasisa hotel yacho painternet mondipa payment yamaita
You remember ari kunditora paairport. You remember what Wingy D once said about Yes. I'm just going to take that as an example. Pachitaura kuti andingaite Ayo ndibaba patotaura music tofanira kutotaura. Inzwa that would be a good example. Wingy D akaramba nyaya dzema international collab. Aiwa va Wingy D ndo baba wemusic. Vanhu vari kublokwa. Uri kuona kuti ndoda kuti Wingy D airamba kuti noina handingaite international collab yekuti ndotorwa mari yakawanda. Yes. You know, it's similar kuti handingati nini just because ndangoenda kunze kwenyika ndobva ndatonzi ndakurega kupiwa mari because ndiri kunoperforma ndiri kuengland. It's not worth it. So moving on, I want us to applaud vice president. Mukadzi wavice president vari kuita inonzi Miss Universe and it's 2 years in a row zvakarongeka. Modeling yakuratidza kuti yakuita ichita order. Second year pekutanga pakawinwa Benz Nyama, pech2 pakawinwa futi Benz Nyama. So it seems like, you know, we can now say vana vedu ngavaite mamodel because kune kwazvinenge zvichienda, you know. Handiseni munoti chine Miss Universe Zimbabwe. Vaive vari kupedza vaive because vaupgrade zvinhu. Vanhu vakunyatsoona kuti modeling inobhadhara. Ona zvasiyana nekudhara kuti munhu aitengerwa dress apiwa crown ona crown inopwanyika kumba ona but apa my VP vauya vachitoisa imwe vision isina vamwe vanhu musociety. Kune vamwe vanga vakatokwita modeling vachiti haibhadhare vachiti ndeyechirombe vakutoda kuita chip in so that tinokwanisa kutoona munhu anotimiririra worldwide achibuda muZimbabwe. Yeah, I think tofanira kungoappreciate chakanaka chinenge chiitwa sinongogara panapa kuti kupisa vanhu. It's bad. Kana chagonekwa chagonekwawo idea yavo iright and chandozwa nje kuti tine vanhu vanotori ready kuita zvinhu muno muZimbabwe. Participate muzvinhu. I mean that's true. Even ingave kubhora kungave kuchingwa chikuleka inyaya dzemari. Saka kana pachinge paine vanhu vari willingo kutsvaga funding even nyanga zvakanza mari ndabuda muhomwe mako but watsvaga funding waita seva unoziva mabhatani ekubaya zvinhu zvichienda kumberi zvinhu zvonakidza. If you check kubva pakaya Scotland naSimba Bora naProfit Walter Magaya bora rakanakidza neMoz. So shout out kuvanhu ivavo kumbinga idzodzo dziri kufanda masport because sport muZimbabwe yanga kusareva chinhu. Ukaona kama Billiard achikwanisa kudzoka muZimbabwe kuti azotamba bhora muZimbabwe it means rakubhadhara. So pakaona kuti bhora parakatanga kana neScotland neYada neMoz yauri kutaura pakabva pangoita kadhati nansingaone bhora ini I know kuti vamwe vanhu vachatitukira kutaura munhu uyu vachafunga kuti pane zvandiri kuda kubva kwaari but also Chivayo is also to be applauded because Chivayo akaisa mari kuScotland akatengera maplayers mota. Vamwe vangona kuti maplayers e1 team but nda kudza kuti pakaita imwe player inopupura kuti gore ndakatamba bhora ndogora ndakatanga kufambawo nemota. I feel like it's something worth applauding. Iri nyaya yaChivayo iyi murume wewe pasi rese tonotora zvamwari tisiri kurwadziwa kana kuti ndisiri kukumbira mota handiti murume uya ikauya ndotora kabozi iri kupiwa vanhu vese vanenge vangoita zvakanaka. It means ndenge ndaita zvakanaka chinzonzwe pane point yangu pane point yangu mudara pane point yangu mudara ndepekuti Mr. Sewik neChivayo ngativapei respect. Chekutanga munhu 1 wandanzo abreaker news yekupa vanhu more than 50 more than 100 more than 200 achivapa mota. Iwewe kuti undipe dola unoziva kuti unokwanisa kutoninyima it's not high time yekuti Sewik neungatisiyana waikuita yauri crown yake mona Germany and akutoradza kuti asatami ona ikapiwa ndakudza shamari mota iyi ini ndatone faith inotosvika kwandiri unyoro huno yapinda kumajournalist Ruben Baro yanamwa but inini I feel like what Sewik neChivayo has done, you know, deserves whether unowafarira dawafarire whether unofarira zame ndakupa chinhu 1 tabva kugeneration yemacrown angachataura nezvo munhu akagona baba ari kurewardwa nemota nemari pamusoro with who with Sewik newo totuka munhu akadaro chinoitika ndechekuti vanhu vemuZimbabwe tiri toxic so tikangona munhu achitirwa zviri boto tsamwa vanhu vari kuzonyanya kuda unodhipisira politics but mufeso yakagara nemari dzake even zvikanzi ndezvekunzi politics hatisati takambozvinzwa kuti pakatopiwa vanhu masini ana mambondini orit mpinga dzakunzi dzakasheka dzedzi kana mukuru Passion Java vaivai
baba vanhu vachinji vanongochema nemapromises iwewo I hope wakatopromiswa naZico but hapana chakauya but mukuru sewikiniuka sewikiniwo wakati akwa njavairamba kupera isusu tisiri kumbira mari but sewikinewo avana kusvika vachiti ndirimbinga vakasvika vachita action yembinga vazirakidza munhu ezoti imbinga pakazi nyenyenye baba sakati ndiyemwe tema yakapisa jinimbe anyway rest in peace boss G ndambe ndafunga kuti boss G ndiyanyaradza sewikino ndambe ndafunga kuti boss G ane mari odeka sewikino aiwa bana wikino ane mari yakawanda munhu yauya ane mari yakawanda inachikugadzira mari ndiri billionaire munhu yaya is a billionaire yeah is close to that plus I'm close to ambesane mari yakawanda mari yapa inogona kutopfuura zvikuma 50 million mari yapa afanda saka funga kuti iwo kanzonetode 50 million unonge uchipisa toenda kurira kanena kuti yo Mr. Sharif can I have a meeting with you just for 1 minute but anyways we just need to have a culture of uploading vanhu vanenge vachiita zvinhu zvakanaka zvekuti isusu tingofarira kuti ninge azotuka ningi tonyanya kufara stereki ngatifarewo pandigwa zvinhu zvakanaka I feel like if it's possible ana sevikino vaiva ndo vanhu vaifana kunge vachizowanikwa vachitsvagawo any recognition imwewo yekuzonzopane street inonzi Chivayo street kana stadium inonzi Chivayo stadium kana chistatue chake but street aifana kumbowana aso vanongoita nezvazvo mangozvinzona achikumbiro chemageto youth kuti sevikino ngavangopiwa tokoni ngasangane kona Robert na Sevikino kona Robert Mugabe na Chivayo kona Robert kona anzani Chivayo na idzikanzwa nemari kona chimi akuti akudze boys wanakawana nemari pahistory yemari wane mari but hapana vanokwanisa kupa munhu kana mota masini aya mapiro ari kuitwa ini baba saziva kuzopiwa imwe zimota nopisa bva ndeka 100,000 apaka kachinzika ka pocket money and most people they started to attack munhu akadaro akazodai one thing chanje hangu in closing chandazonyanyofara nechekuti vanhu ava vari kupiwa zvinhu zvekuti their whole career havasati vakambowana mari yakadaro kawani funga kuti Ruben Baro career yake isa ane paakambopiwa here 100,000 nemota kawani kunzi so it's something with payakapiwa maartistika because painzi maartist aicampaigna chichi for the part the leading part ndairara ndakavhura ziso zonchifunga kuti pamwe ingangonzi DJ Luster coincide isusu takacampaigna mudari kubva mumaprimary inini kutanga unana ward 40 yese unana DZ ana Glaudina ndini ndaita host DJ waikamenerani it's a secret guy ndinyari nemusangano ndichitanga patanga ma-elections ese andambobvira ndaita booking ye-opposition party chokwadi changu mamaaati usanyare nemusangano candidate wawo kuko kangari ani candidate we-winning team yacho wandaikambenera waitatutudzeo kuwati 40 kanzelangarani maisband mp angari chamatoa love mo chamatoa wati kupi yo kuwati 40 DZ ndo kwangu kandiri baba DZ saka usanyari kuti ndaikambena mp ndo zvandota ndo mabookings vanhu kukosha ipiwa masini vanhu vaikambenera president it means kataito but loki akukanazviripo pama candidate zviripo pama YouTube go and check then as we move on takawitness sad news dzekufa kwaSensei Mugo in accident inyaya dzinorwadza but some takeaways zvekudzidza ipapo is we should make sure kuti we exercise caution kana chinge tiri muroad yes papa pemukuru achatoda kutanga kuti ndechoti rest in peace mukuru akachemwa mukuru ndairakidza kuti mukuru anga ane rudo anga asingashandise zvibagera for kutsvaga ma-enemies but aitozvishandisa achirakidza kuti muZimbabwe zvakarongeka so it's the one of other
mabouncers hatinoti mahero ekutoti inda tofunga kuti aikwanisa kutotora provincial hero because munhu yoya hapana asina kutoa nezvake kumapasta kuvaimbi kune and I saw kuti akavharira I think the numbers that show up to your funeral, you know, Yes. anotiratidza what kind of a person you were, and tingoti our sincere condolences kune hama neshamwari dzaSensei Mugo, and also we also witness takanzwa futi, you know, some sad news, Madam Boss vakashayikirwa nehanzvadzi yavo Sekuru Gudo. We also extend, you know, our deepest condolences kuna Madam Boss and the family and friends as well. but take a look on that vanombotaurawo yaSekuru Gudo vanombotaurawo okay chekutanga nongoti rest in peace kuna Sensei and Sensei like zvamataura kuti rufu rwawo funeral rwawo yakaratidza kuti vanga ri munhu anga ri bo everyone aiposera singavazivi hangu asitanga kuona mavideos avo achadzati apa papa yakatori public figure ndovaitoita sei ndovaitotamba apa pachizoezemedzi yacho then kwaSekuru Gudo rest in peace but pane chinhu chandisina kufarira kurufu rwaSekuru Gudo you know sometimes boys kachinge tenda kurufu ka yes the way angakukretwa nayo content wamaona basa it was too much you know dai kunzoni majournalist aenda ari kucover funeral yes tati since Madam Boss vari celebu Sekuru Gudo taivaziva vamwe vanhu ngavaone zviri kuitika kunze but the way yaigadzirwa nayo content level yacho gadzirwa nayo content panyaya dzisirious I think tokurasika semaZimbabwe tine vanhu vanofanira kuva nemavalues and morals, but hatisisina tangofunga content zvekuti ndakashamisika kunzwa nemamwe ano kuti kunhamo kuitika mafirimu takaenda nhamo dzakawanda but the way aifilmwa zvinhu zvacho yaikuti vanhu vatomanitaize whatever zviri kuitika ipapo. And I feel also so bad, you know, nestate yatasvika kubva patakangonzwa kuti no ukashuta kavideo ukaposta unoita mari, you know, we have lost our values, we have lost our morals. Kupozi ukaona iwewe panhamo takuti susu taenda panhamo kuti pari kunochemwa, and then we start to create tumacomedy tumachii panhamo. I don't feel like it's something that is good, especially tichitarisa in reference to our values and our cultural morals as well. Right, tutanga tototi nematambudziko kuna Madam Boss, but chinhu chanyanya kundibata ndakangopfuurawo nako mukwasha akachema tezvara zvanisana ndakamboona. It means vanga vane relationship yanga iri bo. Zvakatondidzidzisa kuti inini kuna natsano vangu ndinofanira kutova nerelationship iri bo nekwandicharoora nekwandicharora ndofanira kuti relationship iri bo so that tinorakidza kuti tiri mabrothermakarora nekwamuchazorora kutaura kuti kwandakaroora nekwandichazorora. I didn't say kuti ndine kwandichazokana it's between the two lines. Kwakaroora nekwauchazorora but azvinzwa we now know your intentions. And then in closing, last but not least, Passion Java anotaura iye kuti kubva paakasiya media nezvemusic anzi industry yacho haisisina kadhati. Passion Java haana dhiri, tadzokere kuColin kuministry because Passion Java paari kutaura kuti media haina dhiri mese magara makatomashaya pane mamanzi zvechokwadi urikuona mukuru Java handioni maako achiuya. I'm not a prophet. Urikuona Passion Java mugeto youth ona akasvika vanhu vakadhibha for mamonetization kutora mari neintaneti obva asvika obva agadzira macontent achikopora ndopandoti mugayi but zvechiyezi chaizvo anogona kunge asina. Uri kubata paini ndiri kutaura akanyanya kurakidza vanhu kuti ane mari, akasvika chinzi ane mari akanyaradza namamondingi akakopora vanhu yekundidarika inini anayo but pane mpingi yakaita madhira ake and no even iye anoacknowledge sewik no but zvoto zvine mazera but choto chaari Passion Java hainini ane mari kundidarika vakawanda ndikutaura kuti noise yaakasvika achiita ndeye mageto because handiri matsaga takatsva tichamisa kuti ndikapwa munhu ngari kupenga
ubva uyo ubva tangotedza gore renyuchu ubva takaita gore renyuchi baba ubva ti gore rengengengenge tikaita gore rengengenge baba but however I think it's like it's a clown zvake Passion Java is social media guru munhu yaanoziya social media anoziya nekubata anoziya zvekuita pasocial media zvekuti zvishuwawo Passion Java paakabva pasocial media zvekudaro social media yedu iri kutotaka kubowa ndopauya kana ana ningirikini vechinherera kapa anani vamuri kuva kuti malotika no inzvanzotapinza ndopauya vari kutambisa magaro kawo ana Natasha Nyema no vangagara vari kona itambisa magaro vangagaraandozvapanoti akangwara akavharira 2 months asina kugadzira trends ndozvandikutaura kuti Passion akangangwara mugetoitiseni anoziyaotrenda sei anenge yekuita akatonoti here Passion akabvisa kadhati muindustry that much atingati akabvisa kadhati but kumazimbabweni anga akamavharira anga akamatsipika hakuna blog asauta mari naPassion Java ndeupi Passion Java pakaya pamhepo taimeka mari hapana vhidhio yaPassion Java raiflopa yes whether aita kustates takaiita isusu hapana vhidhio yaPassion Java raiflopa inini pandire respect naye munhu wewe kubva atrenda aita ma 1 million followers aita sei haana kusiya marriage haana kusiya church Passion Java ina singamufarira nini akudza chokwadi but Passion Java aitrenda Passion Java akatitisa mari but Passion Java ndakazoona kunge akazinga angowandisa ma-enemies ine sense yekuti aiti zvoni kupolitics ariko ari kufinhura vanhu kureligion ariko ari kufinhura vamwe kuzimdanzo ariko ari kufinhura vamwe kumacomedian ariko futi ari kufinhura vamwe ariko saka ma-enemies ake akamuwandira akazinga awanda nema-enemy nevanomufarira vacho vanga vakawanda but everyone aida kunzwa kuti Passion Java chichikuitika kuna Passion Java so Passion Java aigara kugadzira matrends aigara achitrenda zvekutodaro so mistake hombe yakazongoitika ndeyekudayo kuti semunhu wekuti ane ma-enemy kupolitics ane ma-enemy uku ane ma-enemy vanhu vakazopedzera kusamunakira wakazowanda saka panguva yakada kuita Night of Wonders vanhu nyange vaida kuenda vacho ndika vanga vakuda kungomuratidza kuti zvoni togona kungoregedza kuienda ubanamedzacho kuti angodzikire chete Passion munhu wesada kuziva kuti Passion Java waiti ngaatese maviews akaitwa naZigo paNight of Wonders vanhu vesada kuona kuti even ini mavhidhio ndaiposta handakuenda ikoko ndairekta ndiri pa10 handatombobuda kuenda kana kubhawa kana kuita sei ndaida kungoti ndiwane information zvikuitika kuti kuNight of Wonders posta zvandakaona Night of Wonders yangaitoni mama Wonders 10 minutes tatakabudza vhidhio yezvaitika kuNight of Wonders pa 10 minutes vhidhio inenge yakumasvika ma 50,000 which means everyone in Zimbabwe aida kuona zvikuitika ikoko but vamwe vanhu vaiti hatiende ikoko ine sense yekuti toda kuti kusanzi kwaendwa nevanhu right skiri yakaitika pana Passion Java ndo yakaitika kuna Holy Ten kuti pasocial network unenge uchitrenda sati kuti Night of Wonders nealbum chaHoly Ten zvanga zviri musame group vanhu vakanyanya kubowa vanhu pasocial network ubva washaya real audience inowafollowa kana vakuita zvinhu zvavo vanovasupport vanhu vanongosupportwa painternet but real vanotobowa no vanofarira vanhu vaida kudza chokwadi vanofarira vanhu vanodislike no zvinoitika nezvekudayo ukauya panhu pepeya uchivaganzira uchivaita seita sei pane panhu pekuti mulife patinosvika pekuti chatakuda nawo yasupport manamezacho hakusadiwe kunzinzi taonekwa like ndabudisa song yangu inini vanhu vangoplaya wana maviews vakaziva zvikuitika but pakuda support kachiti support pakuda kutoti vanhu vanhu vaitipinde muaction ubana mesacho ndipo pakazodisappointa Passion ndipo pakadisappointa Holy Ten but Holy Ten aita kabaya live so ningwadikidika 1,000 2,000 vanoda kuona chimfana chiya chakangwara chinoza zvekutrenda but vanopedza kuti pauri kuda support iwe vandika vanopedza kusariska kuti akukutondora ndiende ndaramo I feel like ndo zvakaafecta futi Holy Ten zvekuzongewo ngofunga kuti social media ndo pega ndakashamisika mune vanhu 16 dance I feel like my family members akatazaita pull through for him but anyways DJ Luster, thank you so much for joining us for trending. DJ Sparks, thank you so much. Nekusiya time yenyu mungadai muri kutraina kuti munozorowa shadaya but mati no like yende ndinotaura ma trending stories. Thank you so much.
And to the viewers, thank you so much for watching this video. Parave panapa. A huge shout out kumfana wangu anonzi Flako. Angoti no sheriff ndikuona chifika mabingo mazuano imbo ya uturing pair. Thanks so much mfana wangu wakapenga. Until we meet again, always remember that a prayer day keeps the devil away. Don't forget to pray. Like, share, and subscribe. Yes, Don't forget thank you. to play. To pray, it's a slip of the tongue. Anyway,